Guys, gather here. We need to discuss this one, and I think we need to come to an agreement on this one. I was like doing some rounds, and then I saw a certain video. Young apostle, I think he's an apostle, and then apostle change or something like that. Imimi muri kufungidzira kuti mari yangu kana kuti panenge pane mwana aisangana ataura hanzi makatenga mota ende muchishandisa mari dzedu, saka vamwe vachicomplaina ende vamwe vachitaura zvimwe zvekuti nini ndinomboti so what we are going to do is you are going to listen to the video tinzwe tese zvavamwe vachitaura. This is what he had to say. Ndakatenga mota nyuwani ndikanzwa vanhu muchitaura kuti hanzi mufundisi mari dzedu unobvisa mari iwe washiwe. So it's like he's actually kuto reactor to someone because vatotara zita remunhu vatoti washiwe unobvisa mari washiwe. So it seems as if washi is actually said something about kuti matenga mota nekuda kwemari dzedu. So he's saying imari yaunobvisa kuti unondiudza kuti hanzi ndakatenga mota nemari yako iwe. Church iyi ndeyangu ndobodza vamwe vachiti hanzi chechi ndeyajesu, but the man is saying chechi ndeyangu. Atika ende unombonyatsobvisa mari iyoyo yaunotondidza kuti hanzi ndakatenga mota nemari. Tanga inini namukoma wangu Max arapa uye arapa takatanga chechi tiri two ichiri cell group handiti I deserve kudya mari iyoyo. Wanzwa wanzozitara hanzi I deserve kudya mari iyoyo ndofana kuti idya. That's interesting. Yenyu ndo yandinotodya iyoyo handidi kukunyebera. Ndo one thing chandinokuudza ichocho. Iye zvinozvi vese vakabata chechi ndiri kutumira maasha kudzimba dzenyu ndiri kuida mari yangu. Did you hear that? Wakabata chechi okoyo tikuya ikoko zitora mazetu timamadhitiko. I don't think he heard that either. Iye zvinozvi vese vakabata chechi ndiri kutumira maasha kudzimba dzenyu ndiri kuida mari yangu. Manzwa zvenyu zvekuswera muchitaura kuti hanzi wakadya mari yangu mufundisi wakazodini ndezvenyu izvo iyo. I think I like this guy. This guy is interesting. Imagine chamari wakagara kutiedza utoona hamuna telemundo obvanza knock paketi obva wabaya utosvika utoti zvisese obvanzi makadii zvenyu tauyawo tabva kuchechi kuna apostoliki saka tauya kuti muzotipawo muzotipa mari yedu. Tatumwa naapostol kuzotora mari makamuda chechi saka hanzi ndipe mari yangu. Inzwa ndo inonzi mari yangu. And one more thing chamunofanira kuziva, Maria inokandwa kana nichiparidza ndeyangu haine chechi. Ndo mari isine ine chechi iyoyo. Mari iyo inoti mufundisi, inoti apostle muchange. Handitika kwete zvinhu zvekuda kufambisa muchitaura kuti hanzi mari dzedu mari chii. Nonsense, madhora amunobvisa nezvo. Hanzi nonsense. Zvezvo muchitaura kuti mapostor, mapastor arikuda kupa mari dzedu, vanenge vachita mari dzedu, vanotenga zvakati mari. Hanzi nonsense. Hapana zvamunotaura. Mabhondi zvamunobvisa inini. Ndochengetwa naMwari inini. Manzwa? Ndochengetwa naMwari. Inzwa. Nonsense, madhora amunobvisa nezvemabhondi zvamunobvisa inini. Ndochengetwa naMwari inini. Manzwa? Ndochengetwa naMwari. Manzwa? Ende ndinochengeta futi nemari. Unofunga kuti kuita matama nawa. Kungoswera ndichitsanya chete. Ndichitsanyira imi anahwisa vevanhu. Munhu asingabvise mari inosvika kana dhora. Uzera hanzi zvitamasira kuswera chikutsanyira imi anahwisa vevanhu. Nyika yedu iri kunakidza. Avabati gore riri kunakidza adukuyepera. So the man is saying musaita system iyoyo kuti mune muchifamba muchitaura kuti hanzi havari kuti musaita such. He's actually saying munogona kufamba muchitaura kuti ari kudya mari dzedu, but imari yangu. You have to give me that money and I am entitled to you giving me that money. It is my money and it is my church. That is what he is saying. Zvinhu zvekufamba muchitaura kuti hanzi ona anenge akatenga mota muchizezera akatenga mota nonga imari yedu. Imari yamunobvisa imi mari ngani mimi yamunobvisa kutoti munoti hai inzo.
ndochengetwa naMwari ini. Ndochengeta naMwari kuti mari dzenyu. Ndochengetwa naMwari. Manzwa. Ende ndinochengeta futi nemari. Nemari dzenyu. Unofunga kuita matama nawa. Kungoswera ndichitsanya chete. Tsanyira imi mana wisa. Tsanyira imi mana wisa nevanhu. Munhu asingabvise mari inosvika kana dhora. Chizvinonzi 50 bond pameso pangu. So this is quite interesting, guys. This is what I saw as I was doing the rounds in the social media. You can tell me what you think. What do you think? My prophets, after that, my prophets, yes, of course, but I'm just saying this one specifically. After that, in meaning and addressing Mario, Mari yangu. Kana wakatobuda chechi uchinzvenga nyaya dzemari ndiri kukuvinga ikoko wene ndiri kuchitora mari yangu. Da mari dzangu nenda basa rekurara ndichitsanya ndiswera nenzara ndichitsanyira imimi ana hwiza yavanhu. Zvekutamba pana toda mari pana. Let me know what you think about this one in the comments box, and as usual I'm gonna see you in the next video.